Ndine mamwe mashoko angu ekupedzisira kune vazukuru vangu vose vari kundiona nevari kundifollowa pasi rose. Ndakareva ndikati vantu vakunze ate Monday chipiri chitatu. Mashoko angu ndakashambadza ndikati vanhu vese vari diaspora vanoitirwa madeliverance avo nemavideo calls avo kubva musi weMonday, musi weTuesday nemusi weWednesday. Mazuva iwaya ari matatu ndo mazuva evanhu vari diaspora ekubatsirwa kwavo pari pamavideo calls. Apa pese kunangu apa mazuva evanhu vanenge vadagara so. Mamwe mazuva ese aya kusiya kwemazuva matatu aya ndo mamwe mazuva ekubatsirwa kwevanhu vanobatsirwa paground. Asi kana uri kunze ukaita emergency unobatsirika. Asi kune vari kunze kana waita hako emergency unofona nevideo call yacho unokwanisa zvakare kubatsirwa ndokunge iri emergency. Kune imi vari kunze ndivari kuda kutaura zvakanyanya ipapo mubabate panoda kutaura. Sekuru vari kuda kunyanya kutaura kwazvo nemi muri kunze natsotereresai munzwisise chirevo chasekuru kwamuri. Zuro chaimwe munhu akafona kuti ine Sekuru ndakatumira mari mukuya nguwai. Ine handina account ya mukuru kana account ya South Africa. Zvakaita sanezuro chaiye pane mumwe muzukuru wasekuru akafona kuna sekuru achivabvunza kuti sekuru ndakakumirirai kuno kuSouth Africa muri kusvika nguvai nekuti ndakakutumirai mari yetransport yekuti mugone kuya kupi kuno kumba kwangu apa. Akafona kuSouth Africa achibvunza muri kusvika nguvai mari yefuel ndakakutumirai. Saka sekuru vari kuti havana account yekune imwe nyika kunze kweaccount yemuno muZimbabwe bedzi. Penango zvikazoitika ndozokuzani kuti iyi account ndeyani. Asi kana sekuru vachizenge vaita account number yeimwe nyika vachazongoishambadza sekushambadza kwavanongoita nhamba dzavo paSly Media ipapa vachakuzivisai. Asi apa ndoundisa shoko warida kupedzisira kuti ukada kutumira mari yako yakubhuka kuti uzopinda mudare tanga wafona na WhatsApp video call. Sekuru vari kukusimbisai kwazvo kuti kune vazukuru vavo vanoda kubatsirwa paonline musati matumira mari yenyu kudzivirira kutumira mari yenyu kumbavha. Zvanzi nasekuru tangai mafona nevideo call moona kuti sekuru vamuri kutaura navo ndivo sekuru Tasvu here nekuti uso hwavo hunozivikanwa. Kunyange vari mudare makaona uso hwavo nekushonga kwavo munovaziva kuti ndivo sekuru Tasvu. Kunyange vasiri mudare vachibvakacha vari mumotokari uso hwavo makahuona munotoziva kuti uso ndio hwasekuru Tasvu. Muchiziva kuti ndivo sekuru vedu chaivo ivo vatinofanirwa kutumira mari. Motaura navo vokupai account number yamunoisa mari yenyu yekubhuka matari. Apa kana ndingati kana muri kure apa musunyatsokuona refesi ya munhu kuti ndi. Kunyange zvenyu vazukuru vangu mese muri diaspora kana takanzwa kuti makafa maziso makanatsocherechedza uso hwasekuru Tasvu muri kuhuona uso uhu hausi uso hwekuti kana ukazohuona mangwana pavideo call hausi uso hwekuti unozotadza kuhuziva. Vanotozikanwa sekuru wenyu Tasvu ava kuti ndo sekuru vedu vachanzi sekuru Tasvu. Asi ukaona wafona uchikumbira kuti mutaure pavideo call nasekuru vanenge vachiti ndo sekuru Tasvu ukaona vachiramba ziva kuti imbavha ari kutya kuti ukaona uso unozoziva kuti havasi sekuru Tasvu. Saka muri kukurudzirwa kufona nevideo call first musati matumira mari. Mofona nevideo call kana mafona nevideo call motanga magutsikana kuti ndivo here sekuru venyu Tasvu vamuri kuda to avoid kutumira mari kune mbavha dzinohaika mafoni maaccount number asekuru Tasvu vachizviti ndivo ana sekuru Tasvu. Chavadagona basi kutora foto yanga kuisa paFacebook. Kwaita matsotsi akawanda ari kuhaika mafoni number asekuru Tasvu vachitora mavideo photos avo vachiaisa pamaaccount yavo enhema iwaya
kuti kana maona imi mugutsikana kuti Sekuru Tasvu asi vasiri Sekuru Tasvu. Saka musagutsikane nezvamuchange muchiona pa Facebook avo avanenge vachikuisirai mapicture Sekuru Tasvu anenge ari enhema. Changai magutsikana nekufona nevideo call mutaudzana naSekuru Tasvu muchiona kuti ndivo vokupai nhamba dzekuti mubhukise mari dzenyu padziri. Ingava akaunti kana zita kana nhamba ya foni. Namba yangu ndiyo namba ndichinje ba 078. Zita raSekuru Tasvu arichinje ndiSekuru Tasvu. Namba dzavo dzefoni dzavanoshandisa dzamunovabata pangava pa WhatsApp kana pa direct call kana kuma Facebook kwese ikoko ndo dzimwe chete dzinoti 0784 614908. Ndizimene izo nomero. Ndidzo namba dza sekuru wenyu idzi. 0784614908. Natenda wazukuru. Matendwa zvikuru kwazvo vazukuru. Penango nafara ufuna kukosha mzukuru. Ameno mzukuru wedu Sly kana une rimwe shoko rakunda kuwedzera. Aya, nasandina Sekuru. Mashoko ndo ayangoti vazukuru venyu mataura. Anenge abirwa ngari. Zvamataura azvari kunzwa izvozvo. Anenge abirwa izvi tinongotora link iyoyi tongopa video toti izvo zvakataura naSekuru ndiyo here nekuti taneta nekuexplain. Munhu anenge achiteerera so ozonzwa vakazonditi nhamba yeku-South Africa kunani andimukuzvona. Aiwa vazukuru vese vanofanirwa kuziva kuti Sekuru Tasvu havana nhamba yeku-South Africa. Sekuru Tasvu havana nhamba yeku-Mozambique. Sekuru Tasvu vanongoti nenhamba yemuZimbabwe yatataura iyoyi inoti 0784614908. Ndo nhamba yaSekuru Tasvu. Havana imwe nhamba iri different kubva pane iyoyi. Nekuti vanenge vabirwa vaSekuruka havazopinda mumatare. Handi mazvona abhadhara mari yake. Akuzofona kune isu SlyMedia. Sekuru Tasvu yenyewe imbavha. Ndakavabhadhara mari yangu yematare. Asi handisi kuita sei? Handisi kumira mumatare. Haupinde kana kuti wakabhadhara. Haina kusvika. Enda kwawakabhadhara mari yematare ikoite sei? Ubatsirwe. Handiri mukuzvona. Saka kurudziro ndeyekuti vazukuru ndavatange vagutsikana kuti mari vari kuisa kuna Sekuru Tasvu. Saka kugutsikana kwavo ngavafone nevideo call vachiona uso hwasekuru wavo vanenge vapedza. Ndikatokumbisa kuti kana uchinge watotadza kuita through kuna Sekuru Tasvu, be patient, mirira. Kana achifuna ini. Kana nda kubatizwa na Sekuru Tasvu, mirira. Kana watambura kwa 10 years, ungazotadza kumirira for 10 days. Handiri mukuzvona. Saka mirira, kusvika wasataura naSekuru Tasvu, mari yako yopinda mudare, wobatsirwa. Kuti ungodzi ndini Sekuru Tasvu, isa mari pa account. Mira Sekuru izvezvi ndobva ndaisa, mubva mandibatsira. Hakuna speed yakadaro. Iwe speed yekubatsirana naSekuru Tasvu, ione wega kuti tiri kuvharana. Chaiyo ka inoti nonokei mbichana ine kage chingani mchiuya pana pazungu. Kage chifo. Zvino ungabva kuti kufona Sekuru Tasvu, makona within 1 hour wabatsirwa watu nditaure ndichiti pamwe pacho tichitorara pamwe mazuva mairi takarindira pano. Ndinopinda. Muri papi? Tiri pano. Kozoti haruko. Tiri pano. Handiri mukuzvona. Aiwa maita basa mukoma. Ipapo mapedza. Aiwa ndatenda Sekuru.